Solid Records. Oyo oyo, Kanchi Duraisha ndozvitanangura sei ndikatanga nasi ndosvika chero kuswera mangwana makuseni ndokuda zvisingaite sarudzo yayako kundida kana kuzondirwadzisa zverudo ndakuda handitambe nemoyo wako wandida kana wazondirwadzisa changoramba ndichikuda ndicharamba ndichikuda sebasa renyowani faninge Dr. Love tiri makuruwani handimbokuchinjire faninge satani ngatipulei masoks topinda mukateni haimini muiteni yes of course muiteni nyoka ikasvika chiziva ndi satani ngatifarei mato usazondipekete sarudzo yayako kundida Mr. Conscious. Big up Mr. Conscious. Yeah, man. Mawana.